vana vaMwari, tinoda kutenda nomwe mukana wokuti tisangane tichitaura nezvokurwa Mwari. Ari kutaura kwamuri ndiElder J. Chipatiso. Tinochingamidza kurusado rwuno Mwari dai angatibatsira patinopinda mukati menyaya yedu yezuva ranhasi. Musoro wenyaya kana ungada kuupa, ini ndapa musoro wenyaya mutizo unozvikudza nei. Unozvikudza nei. Panyika pana vanhu vanozvikudza vanotoziva kuti izvo either indine mari yangu, kana kuti izvo indine position yangu, kana kuti pano ndine utano. Vanhu vanozvikudza nezvinhu zvakasiyana siyana. Vamwe vane unyanzvi, vamwe ma-soccer players, soccer stars, vamwe ma-celebrities, anonzi zvino ma-celeb. Asi zvose izvozvo ndizvo zvatoda kuudza nazvo kuti iwe unozvikudza nei. Pane chinhu chimwe chete chatofanira kuti tizvikudze nazvo. Saka musoro wenyaya ndizvo, iwe unozvikudza nei. Regai timbonamata. Baba vedu vakatendeka, toda kutenda ine mukana wamatipa, nokuti vamwe havana kuwana mukana wakaita saiwoyo. Isu zvamatipa mukana chitaura inesu tikunzwei, tigofara tiri mamuri, nokuti kana tawana imi tawana zvose. Bino rikudzwa ngazipuwa kwamuri, nokuti makutodudzira shoko renyu muzita raJesu tanamata kusingaperi. Amen. Jeremiah chapter 9 verse ya 24. Ndinoda kuverenga, tichazoverenga zverimwe mavhesi, asi apa ndo pane nyaya ndoda kuti tiverenge vhesi ya 24. Asi unozvirumbidza ngaazvirumbidze pamusoro pechinhu ichi, kuti unondinzwisisa nokundiziva ini, kuti ndini Jehovha unoita unyoro nokururamisira nokururama panyika, nokuti ndinofarira zvinhu izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha. Now Jehovha achitaura pana vanotaura kuti izvo ivo voga Jehovha ndo vanofanira kuti izvo tizvirumbidze tiri mavari. Kana tavaziva ivo, tavanzwisisa zvavanoda, then tinofanira kuti izvo tichizvikudza pamusoro paizvo. Kwai kuti ani nani unozvikudza ngaazvirumbidze pamusoro pechinhu ichi, kuti unondiziva ini Jehovha nokundinzwisisa. Now kuti tinzwisise nyaya dzakaita sedzidzi, tinogona kungotora muenzaniso waMambo Solomoni. Mukaenda pana madzimambo okutanga chapter 10, munondoverenga zvenyu yose kubva ku1 kusvika kuvhesi ya 13, actually kutoenda kuvhesi ya 18 munogona kunoverenga ikoko, asi nichangoverenga mavhesi mashoma. Chapter 10. Now Mambo Solomoni mukarangarira mambo anga ane njere, akanga akachenjera chose. Bhaibheri rinotaura kuti izvo hakuna mumwe munhu achaziva zvekare nenjere saMambo Solomoni. Saka Mambo Solomoni njere dzake dzafamba. Anga rangarirai mufananidzo wemadzimai anga akavata, anga abatsirwa. Mwe nobva atsikirira mwana wake achibva afa, asi muusiku nobva atora mwana, nobva atorera mwe wake mwana, nobva amisa kurutivi rwake. Nokutora wake wakafa, nobva amisa kunouya uye. Mangwana achinomuka uye akamuka, uye achiti ane mwana mupenyu asi asiri wake. Nobva vose vanetsana pamusoro pemwana uyu, vachibva vaenda kuna mambo kuti nyaya yavo inogadziriswa. Vasvika kumambo anongoti saka iwe mwana ndowangu, vose vanobwirana. Saka mambo anotesta kuratidza njere dzake, anotesta madzimai kuti izvo chindipai mwana yeye kuno kuti zviite zvakanaka. Tocheka mwana napakati wedokupa chihafu, undomupa chihafu. Uye ane mwana akanga akafa anoti zvakanaka izvoita seizvozvo. Asi uyu mumwe muridzi womwana anoti zviri nani kuti mwana wangu ararame achiri rwake nevamwe mai. Saka chimupai henyu mwana yeye. Mambo Solomoni anobva abudisa pachena kuti izvo uyu ndiwo mai vemwana. Saka Solomoni anga ane njere. Mukaverenga bhuku ramadzimambo irori rinobudisa pachena kuti izvo Solomoni anga ane ufumi. Mukaenda patafura paSolomoni, anga achidya mhuka dzaifura dzoga kusango, anga achidya mhuka dzaichengetwa pamusha, akanga zvose anga anazvo. Imba yake yakatora 13 years kuvakwa, kwete kuti yanga yangopera zvitina kana kuti semende yanga yangopera, no, asi kuti izvo papa achivakwa nounyanzvi nemhare nekuperera nemhaka yekuti izvo anga ane zvinhu zvose. Saka Solomoni anga ari munhu ane zvinhu zvose. Solomoni anga ane madzimai akawanda 300 plus 700 concubines.
vamwe vanga variko ainge magirlfriend saka dzivosangana. Asi Solomon izvo zvakatsvaga mukanoverenga bhuku raMuparidzi rimwe rinonyorwa naSolomon anoputisa pachena kuti izvo ndakatsvaga zvose ndikazviunganidzira zvose zvandaifunga kuti izvo aizama kutsvaga zvose zvikamufadza uye kuti izvo zvose zvikaita kuti izvo iye agokudzwa. Asi pakupedzisira ndezvose hazvina maturo. Saka pana 1 Kings chapter 10 vhesi ya 1 pavhesi ya 30 tinosangana Solomon mumwe mambokadzi weShebha anzwa nhoroondo yaSolomon anouya kuti azoona kuti ndizvo izvi achizvionera here. Mukaverenga wapavhesi ya 1 1 Kings chapter 10 zvino mambokadzi weShebha wakati anzwa mbiri yaSolomon pamusoro pezita raJehovha akauya kuzomuidza nemibvunzo mikukutu. Akasvika Jerusarema navanhu vazhinji namakamera aitakura zvinonhuhwira nendarama zhinji nezvigwe zvinokosha. Zvino akati asvika kuna Solomon akataurirana naye pamusoro pezvose zvaiva mumwoyo make. Solomon akapindura mibvunzo yake yose, hakuna chinhu chakanga chakavanzirwa mambo chaakanga asingagoni kumuudza. Zvino murandakadzi weShebha wakati aona kungwara kwose kwaSolomon neimba yaakanga avaka nezvokudya zvaiva patafura yake nezvokugara kwavaranda vake nokushumira kwavabatiri vake nenguo dzavo navadiri vake nezvikwiriso zvake chaaikwira nacho kuimba yaJehovha akapera mweya. In other words, Solomon aigona kutozvikudza pamusoro pezvizvi, asi Solomon ane zvose izvi zvakanga zvatonzwikawo zvinomukurumbira. Anopedzisira achiti izvo pana Muparidzi chapter 1 vhesi ya 2. Muparidzi chapter 1 vhesi ya 2. Zvanzi nomuparidzi, ende muparidzi iyeyo ndiye Solomon. Zvanzi nomuparidzi, hazvina maturo chose, hazvina maturo chose, zvose hazvina maturo chose. Neivanzira Solomon akanzwisisa kuti izvo hapana changa chine maturo kunze kwokuvimba nezita raJehovha. Regai tichimbodzokera zvekare kuna Jeremiah chapter 9. Jeremiah chapter 9 takuda kutangira pavhesi ya 23. Zvikanzi zvanzi naJehovha, munhu wakachenjera ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pokuchenjera kwake, nomunhu wesimba ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pesimba rake, nemunhu wakafuma ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pefuma yake. Mukati menyika kune vanhu vakafuma vanoti kana vachifamba so vanohwara pamusoro penyika, asi ifuma asiri zvinofadza ndechichikuda ichi. Kana achinge ararama upenyu hwake, nguva yake yokuzora yasvika, pfuma yacho anongoisiya yosara yoziva navamwe vasina kana kungoishandira. Saka Jehovha pana kubudikidza chiprofita Jeremiah ari kuti izvo munhu wakachenjera ngaarege kuvimba nokuti wakafuma. Wakafuma here amamudikano, unogona kudero nemari yakawanda, mahusi akawanda, maradzi akawanda, mashilling nemapounds akawanda. Izvo zvazvina maturo ose. Kana uchida kuzvikudza, zvikudze kuti ini Jehovha ndinomuziva. And by the way, vane mwoyo minyoro ndivo vanovimba naJehovha, ndivo vanokudza zvekare Jehovha. Saka kwanzizvo munhu wesimba ngaarege. Kuna vamwe vanhu vane simba bokuti chero chisvika pana vanhu vakangotaura kamwe chete vanhu vanonyarara nemhaka yekuti apa pane simba, authority. But kwanzizvo pana munhu ngaarege kuvimba neauthority yake, ngaarege kuvimba nepower nephysical stamina. Izvo hazvina maturo ose, hazvina maturo ose. Asi munhu anoda kuzvikudza ngaazvikudze pamusoro pechinhu ichi kuti anondiziva ini Jehovha nekundinzwisisa. Kana takutsvaka kunzwisisa Jehovha inofanira kuti tipinde mukati memagwaro. Saka Jehovha kubudikidza naJeremiah ndizvo munhu akafuma nemari ngaarege kuzvikudza naizvozvo, munhu ane simba ngaarege kuzvikudza naizvozvo, munhu anokuchenjeri ngaarege kuzvimba naizvozvo, ngaarege kuzvikudza naizvozvo. Asi Solomon akana uchenjeri, ndiye muchenjeri ari kuzonyora kuna Muparidzi kuti zvose ndakaona hazvina maturo. Fuma haina maturo, authority haina maturo, power haina maturo, zvese hazvina maturo, wisdom hazvina maturo. Kudzidza ndiye anonyora izvo, kudzidza kungozvinetsa nezvimwe zvinhu zvakawanda, kwete kuti zvakaipa buru. Asi kana wakutora njere nokudzidza kupinda kutsvaka kuziva Mwari, then patwa nedanger. Saka Solomon anonyora izvo zvose hazvina maturo. Ndikaitimbenda zvekare pane mumwe mambo 2 Kings chapter 20, madzimambo vechipiri chapter 20. Ndikaitimbomanya ipapo pana chapter 20. Pana chapter 20 apa tikusangana nomurume ainzi Hezekiya.
regai tiverenge vhesi ya1 kuenda pavhesi ya3 zvikai zvino nemazuva iwayo Hezekia wakarwara kusvikira pakufa. Muprofita Isaya mwanakomana waAmozi akasvika kwaari akati kwaari, zvanzi naJehovha, chirayira nhaka yako nokuti uchafa haungararami. Ipapo akatenderukira kumadziro akanyengetera kuna Jehovha akati, dorangarirai henyu Jehovha kuti ndakafamba pamberi penyu nezvokwadi nomwoyo wose ndikaita zvakanaka pamberi penyu. Hezekia akachema kwazvo. Mukaverenga nhoroondo, handichatoramba ndichiverenga ndichinda mberi muchanoverenga, mukaverenga nhoroondo. Zvikanzi Isaya akati apedza kumurondedzera kuti hauchambori pamubhedha ipapo, zvikanzi akabva achibuda chivanze zvikaishoko uyo achema nemhaka yekuti akachema pamberi paJehovha. Chii chaaichema nacho ndechekuti Mwari rangarari mafambiro andakaita neimwe nzira yakati ndakafamba nomwoyo wose pamberi penyu, ndakatsvaga kuziva inokunzwisai kuti ndimani nhai Mwari, ndikafamba nenzira dzamunoda imi. Rangarira Hezekia iyu akatomboshanda naJehovha pakati wandei, asi panapa urwere hwauya manje akurangaridza Jehovha sokuti Jehovha anga asingazivi. Dzimwe nguva tizvinongotsvaga kuti tiudze Jehovha zvinotinetsa. Mwari aitoziva kuti Hezekia akurwara, ndosaka akatuma Isaya. Zvikanzi asi Jehovha manje munamato wasvika kwaari, anobva kuna Isaya dzokera ndanomuudza kuti izvo ndamuwedzera makore ane 15 more years pamusoro peupenyu hwangana. Zvikanzi adzokera ipapo akabva. Chinondifadza ndechekuti izvo Hezekia akararama akawedzerwa mamakore 15. Ichiona zvakazoita manje mushure maizvozvo ndinomuona achifamba achigona kupa testimony kuti ini zvandakaitirwa naJehovha, ini zvandakaitirwa naJehovha, ndakamuka paguva, ndatombodza ndichadzoke asi ndakamuka. Aifamba anga ane testimony yokuti Jehovha wakanaka. Asi chii chakazoitika kana mukabva maenda pavhesi ya13, mukaenda pavhesi ya13 isemu chapter iyoyi inobva kuti Hezekia akavanzwa ndingaitangire pavhesi ya12. Zvino nenguva iyo Bharadhani mwanakomana waBharadhani mambo weBhabhironi akatuma mwadi nechipo kuna Hezekia nokuti anga anzwa kuti Hezekia wairwara. Hezekia akavanzwa akavaratidza imba yake yose. Now nhume dzatumwa manje kuti idai munoona Hezekia ndakazoti anorwara. Pavanosvika pano kuti Hezekia avaratidze kuna Jehovha Mwari kuti ndwisisei kuti kudenga kuna Mwari ndiye anopa utano. Instead haachaiti izvozvo, akuzvirumbidza nemablessings aakapiwa nawo, akapiwa naJehovha naMwari, ndo akuzvirumbidza nawo kuvaranda vanga vauya. Pano kuti avaratidze kuna Mwari akakangama kuti Jehovha ndiani. Regai ndikuudze madzodikama, Hezekia akazvirumbidza nezvaanga anazvo, kwai haana chakasiya. Akavaratidza midziyo yanga iri pamake, akaenda kumatanga ake, akaenda kuminda yake, haana zvimwe. Aingoratidza kuti tarisai muoneni ndinodima izvi, tarisai muone midziyo indeyangu yose. Zvikanzi vakagutsikana vakaenda aone ripoti. Asi Jehovha Mwari vakabva, infact vakabva vatuma zvekare Isaya anodzoka kuna Hezekia anomubvunza kuti vaenzi avo zvavakauya vakaonei mumba mako. Chicha Hezekia because anga azara nokuzvikudza nezvaanga anazvo. Hezekia anotopindura achiti izvo ndakavaratidza zvose. Isaya anomubvunza kuti wakavaratidza zvose ko Jehovha Mwari wakavaratidza here? Anopa anonopana panakatadzira Mwari. Regai ndikuudza pabudikamo, iwe unozvikudza nei? Vanhu vanozvikudza nezvakasiyana siyana. Hezekia mushure mokuva noutano hwaakaropafadzwa nahuna Mwari hwaakapiwa pachena as grace senyasha, akakangama kuti Jehovha Mwari ndiye muzivi. Akaratidza kuti izvo Mwari wainamata haamuzivi, nokuti kana aiziva Mwari zvakaperera aifanira kuti avanyosvika kuti takanzwa kuti mairwara kuti kudenga kuna Mwari. Midziyo yenyu yakanaka kuti zvose ruoko rwaMwari zvose ina handina chandinacho asi kungopiwawo pamusoro naJehovha vanondiitira nezvi. Saka iwe unozvikudza nei? Ndikandikuudza mamudikama, vanhu vanozvikudza nezvinhu zvakasiyana siyana, asi taifanira kuti izvo tivimbe naJehovha. Panapa ndoda kuti izvo tiverenge Muparizi chapter 12. Muparizi chapter 12 tichitoenda kunopedza nyaya yedu because hatinyanyi kurambira panyaya yedu. Muparizi chapter 12 pavhesi ya13 pane nyaya inotaurwa ipapa. Ndoda kuti izvo ndiverenge Muparizi chapter 12 vhesi ya13.
inodibana zvino shoko guru pazvose zvatanzwa heri ihlamwari uchengete mirayiro yake nokuti ndo zvakafanira vanhu vose. Unozvikudza nei? Kana une zvaunozvikudza nazvo kangamwa nezvaizvozvo ihlamwari. Munhu wose akafanira kuti ahle Mwari. Nemhaka yei munyori kana kuti muchenjeri ari Solomon achitaura mashoko kuti ngatihlei Mwari nokuti Mwari uchatonga basa rimwe nerimwe. Kana wakazvikudza nemhaka yemari yaunenge kubhenge, Mwari achakutonga pamusoro paizvozvo kuti unoishata sei. Hana kuti zvakaitwa kuva nemari kubhenge zvakanaka, asi hauzvikudzi nayo here? Mwari arime here mukati memari yako yachona iri kubhenge? Dzimwe nguva unozvikudza nekurima kwakaita gore rapera, mvura yakanaya, vanhu vakakohwa vakaita matani namatani, vamwe vari kuendesa kuGNB. Uri kuzvikudza here pamusoro pematani wakaendesa kuGNB? Mwari varime here mukati mematani ako? Mwari dai akatiitira nyasha taziva kuti tinofanira kuti tizvikudze nokuti tinonzwisisa Mwari. Regai mukupedzisira tidzokere pana Jeremiah paya patatanga tiri paya. Jeremiah chapter 9 verse 23 neverse 24 takuverenga zvakabatana zvino. Zvanzi naJehovha, munhu wakachenjera ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pokuchenjera kwake, nemunhu wesimba ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pesimba rake, nomunhu wakafuma ngaarege kuzvirumbidza pamusoro pefuma yake, asi unozvirumbidza ngaazvirumbidze pamusoro pechinhu ichi, kuti unondinzwisisa nokundiziva ini kuti ndini Jehovha, unoita unyoro nokururamisira nokururama panyika, nokuti ndinofanira zvinhu izvi, ndizvo zvinotaura Jehovha Mwari. Iwe unozvikudza nei? Unohla Mwari here? Unoisa Mwari panzvimbo pake here? Kana kuti izvo unezwa Mwari hautomuzivi kana wasvika pazvinhu zvako. Shoko ranhasi ringoti izvo, ngatihle Mwari timuise panzvimbo yake. Kana tingazvikudza tizvikudze pakuti Mwari vakandizarurira, ndiri kuona zvikuru zvandakaitirwa naMwari mukati mokurarama. Mwari dai akatiitira zvakanaka, Mwari dai akatimupafadza. Iwe unohla Mwari, iwe unozvirumbidza nei? Ndoda kunamata nemunhu anoti izvo, Mwari ini ndinoda kuti izvo ndikuzivei, ini ndinotsvaka kuti ndikunzwisisei. Kunzwisisa Mwari kunowanikwa mukati memagwara. Kuna kumwe kwatinogona kutizwisisa Mwari tichibva kunze kwokutidza tadzokera mukati memagwara. Saka munhu anofanira kuti azvirumbidze, anofanira kuti izvo zuva nezuva ndoverenga shoko raMwari kuti nditsvage kuda kwaMwari. Zuva nezuva ndinonamata ndichichema kuti Mwari ndizarurirei, kuti ndikunzwisisei, ndigokuzivai zviri nani. Ndoda kuti ndinamate nemunhu anoti izvo, Mwari ini ndoda kuti ndikunzwisisei, handidi kuti izvo ndizvikudze pamusoro pechimwe chinhu kunze kwokuti izvo ndikuzivei, nokuti izvo kana ndakuzivai izvo zvichaita kuti ndigova mwana wenyu chaiye. Vese vakaita saivavo ndoda kuti simudzire mwoyo yedu kuti Mwari ndibetserei kuti ndikunzwisisei. Takuramata zvino panguva ino muponesi wedu ndoda kutendai matiitira zvakanaka, matipawo shoko renyu ratiyeuchidza kuti zvinhu zvose hazvina maturusi. Hatifaniri kuzvikudza nemhaka yeufumi hwatinahwo, hatifaniri kuzvikudza nekuda kwesimba ratinaro, hatifaniri kuzvikudza nemhaka yeufumi, asi tinofanira kuti kuzvikudze kana tiri mamuri, kana tichikuzivai, kana tichikunzwisisai. And yet hatigoni kutosvika pakunzwisisai takara taponeswa. Saka tibatsirei. Hama yangu iyo yasimudza mwoyo ichiti Mwari ndibetserei, ndoda kunzwisisai zviri nani. Neniwo pamwe nehama dzangu tikuti Mwari tibetserei kuti tirege kuzvikudza pamusoro pechimwe chinhu, kusara kwekuti izvo tirikuzvikudze pakukuzivai. Toda kutendai kuti matinzwa uye matigamuchira, mukatoitira mwe nomwezi zvakamufanira. Pane vanorwara nemhaka yeshoko iri, kana vatsvagawo kuzivai ngavarapwe nezita raJesu. Kune vari mukati memadhipuression nemhaka yechimiro chenyika ino, kana vachinge vagamuchira shoko iro rokuti kunzwisisei, vakutsvagawo kunzwisisai, vazarure vakunzwisisei, mugovabudisa mukati memadhipuression. Pane ava vari kuchema vakarasikirwa nyama dzavo, imi ndi Mwari mamunyaradzi. Kana vaziva kuti ndimani, vachadzwa kuti nyika ino yakashata, asi mamuri ndomunotizirwa. Toda kutendai kuti matinzwa mbiri uri kunzwisiswa kwamuri muzita raJesu, tanamata nokusingaperi.